Is wakai we are so tall. Right. And you go na dirimo account mangu mno. I arrow iripana apa ye blue. And you go na inekaga ke blue. Do buy and I say ye 20 cents iripapa. 20 cents ish. Panika cross country movie sa. Saka handiti uri kuona dambudziko rako iwewe ndiri kuda kumhanya kumedza usati watsenga ana ese onana TP ava vasi vezera rako avo vauda kumhanyirawo zvozvozviita zvega mangwana izvo handiri kuona iyi SEO iyi pandiri kumuvhisa kacross kangu a where do you place your SEO regai ndibvise cross yangu iwone right ndabvisa cross ndabaya kumusoro kunoku pane kanenge kaplaza kumusoro pandirino bvisa napo cross saka SEO kana kuti SEO kana kuti TP which means stop loss take profit SEO yangu click ipapa papa waita buy up ukaita click handikuona kuzasi kubottom kuno kuna X konzi close SEO TP handitwa zvona iwo ukabaya pakanzi SEO apa handiti ukuona papa padzima line re SEO pa graph ukapabaya futi so panobva paita sei pano vaburisa line iro re red iro saka line iro re red unobata paka dot catch ako ke red ako sorry ndabata ke green ubata kechi ke red ako ukamuvhisa so ukaendesa up pa line pauri kuda pangagara ira obvoira se obvoa place obvoaenda kuzasi kuno kuenda paka aro ke blue ako ukabaya ka aro inowenza kuno kuti modify obvoa kuti modify and it watodaro so yatoisa se yatoisa SEO same ne TP unobaya pa waisa se waisa buy pa pa sekuno kwakona pakanzi TP hapo ukapabaya po dzima ukapabaya pakaita green ndopa pano buritsa iyi yakanzi TP kumusoro kuno then waibaya iyoyoyo ndopa enda se onoi move sakuenda pa uri kudai wese apa andikona iri apa panga paneka line gari faint ke grey ndakuichinja position ndoendesa pamusoro pana ndaendesa pamusoro ipapa ndoenda pa blue arrow yangu ndobva ndabaya ndobva ndati modify anditika ona iyo yachinja chi position saka right now what it means ndezvekuti ukabaya pakanzi trader utoona kuti 20 cents yangu yagrowa kusvika chi padollar 47 cents takaenda dani hakuna zvimwe zvinombonetsa zvinodarika ipapa tizvako zvekuoma musoro munhu wemasvingo.